naye mukuzimbabwe chii chiri kumboitika ikoko panapa pane nyaya iri kunetsa panapa patozonzi vhidhiyo riya rekwana nigirinde kwageza nyowani riri kunzi radelete kwakafutika paHeart and Soul apa hatikuziva kuti chii chiri kunyatsoitika ipapapa nezuro tatakatomirira everyone anga akamirira vhidhiyo iroro because ndo vhidhiyo rekuti tingatoti talk of the town vanhu vada kuziva kuti what's the way forward kuziva kuti comrade Geza ndeipi way forward kana kuti plan B yavainayo because vanhu vakangoona tuma shots toyatoya and takatouya panapa tikatoanalyze kuti Geza azotaura zvakati and vanhu vakadedza kuti we can't wait taakuda kuona vhidhiyo rani raGeza wacho achidaro ndikati ayo vhidhiyo rinowanika kuHeart and Soul but panapa chandiri kuona nezuro vakabuda vaHeart and Soul vachiti our apologies for the delay of our upload speed is slow, it's on 60% upload, however we give you few snippets to the presser. We have been mobilizing ourselves to deliver a final blow, says Geza. Ndo nigirikini iripo because ye Geza ta final push itongo kupai pa minutes mashoma sara but yo video racho rukunetsekana network ku Zimbabwe burubo chanza network dzakaita sei Heart and Soul kumanaka vanhu vamirira umana vanhu vakaita kumirira vanhu vatozosvika pakubvunza kuti nai vamuhlanga are you guys still in control with your accounts? But my team is in charge, they are in control, sorry for the delay. Ndo iye mashoko azobuda ari kupindura ari kuti ayo vanhu vangu vari in charge vatori in control of my accounts iwa but unongoziva kuti hadzisi nyaya dzese dzekuti unozobuda akuwa kutaura hazvizikanwa you never know vakambodedzwa vakakomana ende vatone nhoroondo yekumbopota vachidedzwa uchitongototsunywa nzeve nepinjisi uri pako wega asi hauzotaure hauzouya uchizoudza vanhu zvese hazvi zvese zvinozotaurwa pavanhu kuti iwe unongononga wathreatenwa hauzoudza vanhu kuti mana pari kupisa vhidhiyo rera ndagadzira zvangu but anyway inini zvangu vanhu veHeart and Soul kana vari kukwata since vane footage ngavandisendere nhamba dzangu dzine zichibuda vasiti ngavandisendere ndiribuditse ndiri magadzike inini zvivindi zvangu zvakaboiliswa ngavandisendere vhidhiyo racho ndiri upload nini kana vari kutya vanongoti aiwa isusu hatisisi tutarirekoda tobvisa silebho ravo rakanzi Heart and Soul racho tongoisa rakanzi Coolend rikonzi rakanhikinona Coolend ndori upload nini haidzo namba dzangu idzo imi ndonyaya iripo panyaya yevhidhiyo vanhu vakawanda vari kuda kuziva kuti chii chiri kuitika ndo zviri kuitika panyaya yevhidhiyo regeti mbona let's watch the space vemaaudio namba ndakupa idzo sitai basa toni pamusoro maZimbabwe Mnangagwa izvezvizvi ngaatanga ainda Mnangagwa ngaainde varume because life president inotiuraya kuuraya more saka Mnangagwa izvezvizvi ngaatanga arova pasi muDhara sando dzavo ngativanamatire muDhara vasabatwa neanything kana vatopedza kuseta vakati ngatiite izvi ngatibvise Mnangagwa plus vakatotaura muDhara vakati tiregererei pamistake yatakaita kuti chinhu chedu izvezvizvi hachina munhu chinhu chemaZimbabwenzi Mnangagwa ngaaende timu rake rose zvinhu zvose zvitorwe zvieswe kunyika mari dzose dziiswe kunyika zviri kuitika izvi tikazvingozviregerera izvezvizvi Mnangagwa anoita madiro and unenge atova neforce fire now tarisai ari kuda kuzama kubribha mawovhets anonge akudimbura vanhu musoro pachena saka izvezvizvo vanhu please let's make an urban crew, let's tighten our belts. Mnangagwa arove pasi then we'll sit down kuona kuti nyika yofambiswa sei nokuti akangoerekana achinja mutemo yatova life president saka Mnangagwa ngaaende zvimwe zvizhinji zvingatirege kutomboti Chiwenga akazodai zveshuwa iye Chiwenga pachake akatozviona kuti akaita error saka let's correct the error vana vasununguke. Tinotenda Coolend nekubasa uri pamusoro-soro. Ndadzokazve ndichida kuti nditi nguva yatiri panguva ino mazuva ano hatisi kuziva kuti ari pachokwadi neari kunyepa ndeupi, asi ini nhaurwa yangu iri kuti purezidendi wedu wenyika vabva vaita urume hwakasiyana nevamwe varume here vari muZimbabwe, nokuti chavo ndiri kuona kuna purezidendi pamwe pacho imbonzwai kuti vanhu vari kudei.
vanhu vari kutaura nezvangu, ndanyanyodii, ndepapi pandaresva. Hatina munhu watingati ari better than anyone else, but nyaya yacho ndeyekuti kana iwe wakonewa bvumaka kuti ndatadza, but nedambudziko rekuti waenda pachigaro unochitora mhuri yako iwewe ndoo yochidya kana kuti ndoo yochifara, isu vamwe vese tisiri kufara. Ndakambotaura mumashure umu kuti at 60, I'm 60 now, unogara usiri pamba pako pawakavaka. Zvichida nedzimba idzodzo vachati dzimba idzodzo kana munhu wacho naasitoripo taakudzitora ndozvavachapedzisira vakuita president ava. Ndosaka ndabvunza kuti urume hwavo president ava, baba venyika ava, hwakasiyana here nevamwe varume vese vemuzimbabwe kana pasi rese? Bhozi ivo vari kuda kuedza kutaura kuti ndini chete murume muzimbabwe, vamwe mese muri vakadzi, vamwe vese hamuna chamunomboziva, inini chete ndini ndakasikwa kuti ndiite mutungamiriri wenyika yezimbabwe. Vamugabe vakambotongawo makore nemakore, saka vamunangagwa chavaroda kuita ndechekuti vada kutotonga as many years as he can, but isusu tichingosafa. Ndini ndakatomboendawo musango ini, ndiri chimbwide ini, ndiri kumusha ndakamboenda ini kumusango, ndatumwa naambuya wangu kuti enda nesadza nevamwe vasikana, ndikaenda. Luckily handina munhu, hatina kubatwa chibharo nemakomrades zvaiitwa vamwe, hatina hedu kubatwa munguva yacho iyoyo. Takangonokanda mapureti edu patakanzi tiendese, tichibva tatoita U-turn. So inini hondo ndakaiona, ndakarwa hondo in a way, nokuti kuti chandiri kuti ndakarwa hondo imo kutopinda musango imomo kuenda unopa makomrades sadza, itori hondo iyoyo, because zvakangoitikawo zvokubhombwa ndingadai ndakangofa, but aiwa nenyasha ndiri pano. But tiri kuti kusvika rini vamunangagwa tisina kudzokera kudzimba dzedu? Kusvika rini vana vakafararira musango zvavakaita izvozvi? Zimbabwe iri kutonge isisina vanhu, hongu vanhu variko, but vanhu vachoni they are suffering. Isi kugara kunoku kwatiri kuno kwakutongogarira kuti inzvimbo yandajaira, but hazvichaiti. Hapana chimboriko, tiri kungodyawo sadza nematemba, sadza nemufushwa, sadza nemuriwo, sadza nenyama, zviri kungodyiwawo kuzimbabwe ikoko. Hatina upenyu hwakasiyana hwatiri kuita isu usiri kuzimbabwe, but taakuti manje endeko zvino kana ukaenda kuhospital unotomakwa kunzi special patient, which means inogona kungobayiwa injection isiriyo, unogona kungopiwa mushonga medication isiriyo, nekuti vanhu vacho havachatotidiwo kwatiri ikoko. So ndiri kuti hama dzangu, president musaite kuti, ndakambozvitaura mumashure umu kuti misodzi yevanhu vese isaende mumaoko menyu. Imimi itai unani hwenyu. Okay, kana madaka kuramba muchitonga, shandurai kanyika. Vanhu ngavawane mishonga, vanhu ngavaende kuzvipatara freely, vanhu ngavaende kuzvikoro zvakanaka. Zvino maboarding schools akungoitawo zvaanoda kungochaja mari as they wish. Grocery rese mwana ngauye naro kuboarding. Kuchikoro maticha ari kuitawo zvavo, nokuti maticha achona ane dambudziko, maticha ari kuti tipewo mari yemaextra lessons. Muri kuti iko vamunangagwa imi? Chiiko ichocho? Chii chakadaro ichocho? Chii chakadaro ichocho chamakutiitira chokuti isusu tinotadza kuti tive free munyika yedu? Chii ichocho? Iyo nyika yamakasowina ndiri form 2, nanhasi muri kungoti takarwa hondo, iyo hondo yacho naipere. Saka tiri kuta kuzotaura kuti tidzorerei kuna Smith, tinonomuchera paari papa akamuka akatitonga futi. Hatingarambe tichingonzi takarwa hondo, takarwa hondo, takarwa hondo, makarwa hondo, and then what? What did you do? You have done nothing. Since 1980, I've never achieved anything. Smith akanga akatonaka aitozombopana babana namai vedu vane muchato dzimba, imi makapachi. Ezvinezvi vana mai vedu apa ma85 havana kana pension. Topiwa pension yekubasa kwavaisenza. Yenyu imimi yegovernment, there is nothing like that. Mai vari kusafa varipo pamusha, rendi vari kungomaretsi vari kubhadhara. Imi muchingoti chete ndisi tiri kutonga. Imi ubaba hwenyu hwakanyanyaita seko? Urume hwenyu ndio hupiko hwakasiyana nevamwe? Mune urume hwakaita seko imi?
musatigumbure kuti titaure, hatibvumidzwe kutaura zvatiri kutaura izvi, but ndarwadziwa president, do something better. Kana mati muda kuramba makagara panzvimbo iyoyo, chinjai nyika. Haikone kuita zvamuri kuita izvi zvokuti munoramba muchisafisa mweya yevanhu Zimbabwe yese as a whole kuti isafe pamusana penyimimi. Saka ndokuramba nchidzokera kuti mune urume hwakanyanyita sei kwakasiyana nevamwe varume.